mutambo unotevera munounzirwa neve Bustop TV vachitsigirwa neInternational Media Support. Kakepesi wewe. Tenda sabhuku vamanyenga vandinonyara vandibata. Otherwise, nothing. I was going to destroy your teeth. Mazino wako wewe, mromo wako kana bhucha. Sanga bako risina draw. Mtibate man. Ndokupendeleka mula ngamasikhathi man. Uya kana nenharo uya. Ndiri mukhono kakepesi. Thina wana ndibate nekulaya nasi wewe. Rapera kani muri vatume mimi. Andikufa. Musaida kuva vanhu ngazi man. Kokana satu vakasvika pano muchirwira dora nokudii zivai zvamafambira panapa saka mani Mr. Shato vafonera rini vakati ndiri kuziva kuti zvinhu zvekufamba sei vakati vakutonoka kuuya panapa mani kutaura kudai ndini ndiri incharge saka kwanzi vanhu vachiregera kurwa mpeta here nokudya nyama izere mumbomu hapana tachinja zviripo zvachinja handitiwewo urambidza vanhu kumwa bhiya iwewe chete ndiwandarambidza mani iwewe ka asi iwewe asi chii chirega kuramba uchimutsiridza nyaya yapera iwe mukwadza mani iwe sawira wati wakamirira Shato wati hachiri kuuya pano asi haziri aunganidza vanhu pano kudai pane mashoko here awaudzwa anofanirwa kutaurirwa vanhu vese vari pano hongu vanhu vese muri pano vanhu vese muri pano nyararai ndokumbira nzeve dzenyu mese right hanzi naMr. Shato doro rese riri pano imwai nderenyu nyama yese iri pano idyai nderenyu ishatika mururi nomuridza uko chifambira mberi nemashoko aShato muchinda hanzi naShato kandiro kanobva kunoenda kamwe shatika saka ari kuti tisazorega kukanganwa chanhasi nehope vapfana vanhasi ava vanotikanganisa mani hanzi ndiri kukumbira mavhoti enyu pasarudzo yemapuraimari ari kuuya ndizvozvo chete zvandanganatumwa inini handizive kuti pane vane mubvunzo here panapa pane munhu mumwe chete akasimudza ruoko mudenga hakuna umwe zvere ndiri kuona hakuna umwe saka chibvunza mubvunzo wenyu upiwe mhinduro papsore right apa muri kutaura Shato upi apa pakati pemurume wacho nemukadzi wacho hai mufanero abvapo iwe usanditi mufana iwewe wazwa handisi mwana wamai ako usanditi mufana usandinongedzere ukunongedzera chii Shato watinoziva mumwe chete mani zvemukadzi wari kutaura ndeupiko ye manje zuzu for your own information idzwai sungano iri munharaunda yose ino ndeyekuti pasarudzo yatatarisana nayo yemaprimary elections vanofanira kubuda candidate yechikadzi kwete yechirume kana Shato achida kuti mumba make mubve candidate inokunda pasarudzo ngaasire chinzvimbo ichi kumudzimai wake Stella Shato izvi zvimwe zvese zvaari kuita zvekutambisa nguva yake shatika Halo. Hello mfana. Pachiri kufamba mushe here? Mishonga ichiko nemfana iwe. Mfana, bata hana yako andizwa ka ukwanise kupinza zvinhu mugwara. Aiwa kani. Ndozvinoratidza kuti vanhu vanwa bhiya rakawanda kana vadhakwa unoona nekurovana. No young man.
pane notobhiya kapa. Pane zvidhakwa zvinorwisana. Alo? Uri kutinzwa here? Aiwa. Mfana wami chinoshamisa ndichikuona vanhu vari mucheche vachirwisana. Vari mubhawaka kana vakaita faitika hazvishamise mani. Uye ka hazvidzi nyuzi. Alo? Unoziya vanhu futika ini ndavashayira pawo pongoti wawagwanira. Kuchizvi zvakare nai Shato. Ndanzwa kunge wangochitaura nezvevanhu vanenge vari kunzi varwa kunge ndizvo here? Ndizvo chaizvo. Unoziya nepamusana peurombo huri muvanhu ka vanenge vapedza gore rese asina kana kuhuravira. Uri mubhudhuruko. Zvino kwanza hapana kuvari here kana kufa naimi. Foni yake yabva yakata tisati tapedza kutaura. Komufonerei kamunzwe kuti zvinhu zvacho zvimire sei? Handisi kuda kuramba ndichitaura naye ka. Anozopedzera kukumbira zvandisingadi kuti aite. Abva chingobvai kamangonanga ikoko izvozvi nhai vedu. In fact regai titongoenda tese tingonodzivirira iko kukwadzana kwevanhu nemidziyo nhai asikana. Madam, ina handionese uchenjeri zvamuda kutaura izvi. Kuenda? Unoziya pano kunonge paitika kukuwadzana kwevanhu kapo ende panenge pakuda a police statement. Izvi zvaitika katisipo. Aiwa. Shato. Hapachina manzvengira tichazviita sezvo zvaitikira pashopu edu Shato. Pamabiko edu futi atarongera vanhu ndisu. Zviri zvemapurisa izvika. Iwo wacho ndiwa kutofanira kutoridzira polisi runhare. Ndokunge kutaura kudai mapurisa acho asati asvika. Tona. Ko ndiana kuisira text message. Munhu ari kupati kushopu here nei? Mira kandanga ndapedza kuverenga. Asi iri kubva ikoko here? You're right. Yatumirwa nemukomana uyu wanga uchaura naye pazokata foni apo. Tona. Mira ndipedza kuverenga Stella mani. Iwe rega kuita kunge munhu asina kukwana mani we. Nai. Naimi, kwenini wamave kupopotera kudai ndindaita sei nai Shato? Hezvo, wakuda kutopedzera shungu dzako kwandiri nai. Iwe Stella, rega kunyebera kusaziva zviri kuitika kumabiko kuwanzwa ka kushopu kwangu. Uriwe wakaronga dhendere sei mani. Hezvo. Aiva undibvire apo. Dhendere ripi racho rauri kuti ndakaronga. Iwe Shato ukati dzichiri kukakata dzose here iwe. Dambudziko rako raunoita iwe ka unondionera pasi. Aiwa. Uchifunga kuti ndirifuza kaini. Nai. Iwe manje ka wanyangira yaona. Shato wakuda no wakuda kundibhowa manje. Yes, wazvinzwa here zvandataura? Aiwa buda pachena undiratidze pawandipfekera munyaya dzako dzisina maturo idzodzidzi. Nai ndopinda papi papa. Iwe unoziya you think you are clever nditi? Nai. Ndazaka. Usina kupindura ka? Kupindura chii chandiri kuziva ipapa? Ndiwo wakaronga mabiko angu kuti kuitike mhirishonga mani we. Usade kuti pwetere zvenhando mani we. Shato. Kunyebere. Ini pangu pano pandakati mapano. Ndokubva ndakwanisa kuronga kuti kumabiko ako kuitike zhowe. Ndichizowana chii mashure mezvo? Ndichiwaneina. Shatoka. Zvimwe zvinotaura wafunga murume wangu. Unokwanisa kuzove nhengo inekukiki dzaka kuma-primary elections. Zvairiyo hondo yauri kurwisana nayo. Wadii kungobuda pachena. Fefeka. Tokuziva kuti mukono ndiani. Aiwa. Ani uda kusina mukono here iwo. Sei zvangu ini ma-primary elections kuita sei kwawo. Aiwa. Asi pana akakunyepera kuti ndiri kudawo kupinda mari. Inino zvangu. Aiwa. Wakapusa stereka uchinzwa ka? Zvinochiziva kuti ka wadena mangwiro ka. Wotopwinya. Wow, chirege ndiri kuda kutaurira feya. Muna nyaya imi. Gendi zvibudire zvangu paranya. Mira wakadaro usati wabuda panze pauda kunofonera genga dzako idzi. Kwanzi na Shadrack wawatuma kuti avhiringidze pati yangu inini. Aita saizvozvoka. Vanhu vari kuisana. Vakiyana. Shato. Ini chaiye Stella mukadzi wako ini. Ndokubva ndatuma munhu kuti aite bongozozo papati yako. Stella. Kuti avhiringidze vanhu vako vari kuzvifarira vachiita machikichori. Vachizvinwira havo wawa nekugocha nyama Shato. Unishoni zvauri kutaura iwe Shato iwe? Washeya nyaya here kana dzimwe nyaya kwadzo dzokutamba nadzo nhai murume wangu? Hauna kutuma munhu wese mani we. Watumira Shadrack mboma kuti akuitire mabasa ese mani we. Ndaparidza mari yakawanda mani we kuchitekera vanhu bhiya nefuti mani Stella mani ndaka nayo. Iwe Shato. Sadaro mani. Iwe Shato. Stella. Handina nyaya na Shadrack ini vedu we please ndichirega kana kuda kutomboramba uchikanda zita rangu munyaya dzenyu. Ini Shadrack wacho kani ataura here kuti ndindamutuma kuti amutse bongozo pamabiko ako. Tinogona kutoenda tose izvozvo ndinomubvunza iwe uripo. Shato. Hanzi Shadrack
angachirambidza vanhu kuti vateerere zvose zvandatuma munhu wangu dini kuti ateurire vanhu achiti haasi kuda kunzwa mashoko ekambeni yangu sezvo achida kuti iwewe Stella uite kandidati yake kutora mashoko akaora kudayo pamabiko angu inini andaroika kambeni yangu inini Stella ndimunondotadzirere inini munharaunda Stella ndinongozviitira zveutume iwe uri kuchema chii baba zvausingazii chii Stella tinyararira pa get away man. mutambo wamabva kunzwa maunzirwa neveBustop TV vachitsigirwa neInternational Media Support. Kana muchida kunzwa zvizere nezvemutambo uyu, tumirai SMS kana WhatsApp panhamba dzinoti 0712 106 428 0712 106 428.